LB Studios. Werudo ngati vakemusha baby ndiri birita iwe wakanaka pasina mafirita tuma extrese baby ndadelita ini ndini kilo baby uri mita saka kana ndiri Simon ndiwe Peter. Chamunyurududu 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 Peter chamunyurududu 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 Mosa ndisai mujeri baby ndichakupa rudo singapere unogara mumusoro mangu kuita wange njere handisi celebrity but handipere ndiwori pamoyo uri muhaturi pachest baby tiri malove beds ngati vake nest pamafavorites angu ndiwori pafest ndini mvura yako baby haufene thirst baby ndinokuda kunge mwoyo ndinofema ngatfambe tiri tu kunge mari nechikwama iwori paside ndiri paside sematama kwamutare ekaya tonobvisa pfuma tonobvisa dzinotsika kana dzinokuma wesangoda kukutora mudze ndomukuma baby wakanaka kutara shuwa kana bvuma ndiwe mama ndevana vangu Chamunyurududu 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 ndichiwacha ndinoyanika bhaketi baby unotapira uri chokoleti une zvese zvandatsvaga kunge indaneti pauri ndagonyera zvekutsvaga indaneti ndiwori patop kunge lap baby uri nyama kwete tsunga kana rep uri podhoro rekoko baby une shape une kamwe kasmeo kasiri kefeki voice rako rinotapira kupfuura keki ngatingozviita baby faninga nike kuti ndinokuda nchazvidedzera pamike ngati vakemusha baby ndiri birida iwe wakanaka pasina mafirita tuma ex twese baby ndadelita ini ndini kilo baby uri mita saka kana ndiri Simon ndiwe Peter. Chamunyurududu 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 Peter chamunyurududu